muri Zimbabwe aiwa ZiG rochirega kushandiswa manje vanhu voti aiwa saka vaibuditsire mari yakawanda vachibhena vachiprinda aiwa ZiG kuti rishandiswe munyika ivo vasina full knowledge vasina ruzivo pamusoro pe-structured currency. Saka mina mashoko vapisi vamuzora nhasi nafadzai mairi nokuti bva wasubscribe wolike wotina on the bell icon pano pachopisa pano paZim News Live. Fadzai mairi anoyanyora achiti, dear Nick Mangwana, isn't it true that Zimbabwe had no clue what structured currency was, but only adopted it because the World Bank told the government to? Was the governor mistaken when he made these comments, or is this what he intended to say? Is this the official government position? We need new leaders. Tidzokera mashure toona kuti aiwa Governor Mushayavanhu vanotaura mashoko andoshoka vanhu vachiapologize vachikonfesa chiti aiwa inini zvangu ndavasina ruzivo pamusoro pe-structured currency. Mashoko avanotaura vakati, we also didn't know so much about the structured currency, Mushayavanhu confessed while speaking at a recent event. He continued placing some blame on the World Bank by stating, so if you blame me, you are actually blaming the World Bank. Maybe they didn't advise us properly, and if they did, it's fine. Let's refine it. Ndo mashoko anaitwa panapa na John Mushayavanhu achiti aiwa inini sezvamuri kuona kuti new currency iyi iri kudeclina, rate rayo riri kuramba richikwira kumusoro zikamboite ndandisinganyasi kuziva pamusoro pe-structured currency iyi. Kana mukati blame muri kutoblame one World Bank because ndo yakati order kuti ndiite chinhu ichi. Awa muri Zimbabwe achizopisiwa manje achizoiswa mukona. Chibotudzai mafungiro enyu munoti kudii pamusoro penhau iyi nechitiko ichi. Pinai mucomment section medu musangano subscribe like chinotina on the bell icon. Tombosha mabudisa nokupa pano paZim News Live.